Because Nelson Chamisa waya panguva ino vachidya marasha, waya vachipenga. Nelson Chamisa anozikanwa kunzi Nelson Chamisa is the opposition leader. Anozikanwa kunzi anodikanwa nevanhu. You have demonstrated this pamapolls a2018 nea2023, but kunyangwe zvake achitaura kuti akabiridzirwa panhau dzemavhotes. Panguva ino Nelson Chamisa ari involved munhau dzematongerwo enyika kunyange zvake asiri active, through maposts anoita, through nekunyarara kumwe kwaanomboita, zviri kuspika, zviri kuya zvichitaura nemavoices ari very very loud. Saka namashoko scandal tiona Nelson Chamisa achipindura. Don't subscribe or like on the bell icon. Nelson Chamisa akatanga aita post yamuri kuona yakadzi no to 2050. Ipost iyi yakaisheka nyika yese yeZimbabwe. Vanhu va Nelson Chamisa abvuma Vision 2030 yeZANU-PF. Vamwe vatanga kuposta nhau dzekuti Nelson Chamisa ari kudya nezano. Nelson Chamisa after I receive my messages iwawo akabva post another post achireplya achiti be clear, no to 2050 means no to ED's current rigged term and no to any such term extension. If you claim it means anything else, you are not quoting me. You are gaslighting, fabricating, and inventing me. Stop the desperate propaganda. Ndomashoko aitogwa naNelson Chamisa achireply pane mashoko aitegwa navanhu achiti aiwa Nelson Chamisa ava kudyiwa neZANU-PF. Nelson Chamisa aiwa atova chimwe chigananda, we need new leaders. Madevelopments ekuti ZANU-PF yakawana pekumubatira vakati aiwa zvechokwadi 2030 ndiya Emerson, kunyange Nelson Chamisa haasi kuzvioposa. Inhau yekuti nyika yese yeZimbabwe haina kufara nethis post paNelson Chamisa anouya achihighlighta, achiuya achisheda the light, achiudza vanhu ese achiti aiwa kana muchinge makutaura mangu matauriro izvo zvaazvenyuwo, but ini kana chiti no to 2050 I mean no to any drama riri kuitwa awa neZANU-PF. Pinda comment section medu dzafunguro aim kuti udiwe pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.